Matozowanda rakawanda kane rekuplasta. Sa motanga nhasi kuplasta. Eh, mukama kuplasta mozondiudza. Mboisa ruoko rwangu. Wiri sha chiuya zve. Uri pa video chidero. Sabhuku William. Mm. Sabhuku uya uchere. Unonzi chi unotaura nechirudzi kuti chii kuti uchera. Hello? Sabhuku ndimi. Sabhuku ndimi uye mubvise sabhuku. Wili. Hadi. Muone kuti ndotei. Eh, zvandizvo zvavanoda kuti ndingo vangoona ndedai. Zvakabva mangwana ari kushanda. Ah. Ah. Eh, ndichava amuzvoni kushanda. Varume moda ndimbodiniwo chimbonyasewo nditaurirawo munhu ana chakanaka kusviba. Chenjere. Hanzi kusviba. Kusviba kukuindira pa eh, pakuti kudini ekera. Kusviba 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 mozwa kuti kusviba. Unoziva kuti kune vamwe vanhu ndekutokuudza shuwa kuti kunoita nemumwe munhu unongodika nevanhu so. Seni kudai. Sewe kudero. Ai munondidira pakudii chimbonditaurire. Kungoti uri unotaurika newe zviri easy. Ndinotokuudza zve. Unoziva kuti mumwe munhu akasvika vanhu vanotogomberwa kunzi tomutanga sei unomboziva here? Mumwe munhu anogomberwa kunzi tomutanga seiko munhu uyu? Asi iwe ungosvika kudai munhu wese anongoti wiri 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 wiri. Seni kudai munocharisheya muchanditanga sei ndazviona ndakuda kuramba. Kuti chiko? Nduma ndotenda zvakanaka. Eh. Ane pabasa apa imondida kundishandisa. Wakambowanikwa papi usiri pano pabasa? Unoda kuwanikwa uri paprivate time yako ipi? Tambokudzira pana pabasa pana. Handiti takambokuona uri pamubhedha wako yaka uri pachikafu. Kana kuti wakangozvigarira sati tambokuona unenge wakabata something uchishanda. Saka toita sei? Ah, ah, munoshoora vanhu vari panapa. Unozvoorwa nani? Ndimu. Ah, zvaungobhigiwa wani. Unongobhigiwa wani. Baba Dino. Unotunyasha here Modedzera pakushanda. Wakadedzwa nani? Ani kwakauya woga here sasabhuku? Sasabhuku. Sasabhuku vanoshandisa vanhu vavo zvina chatodi kushanda zviro zvemwe. Chimboizviita katione kuti zvoita here. Sabhuku vakangwara vanoshanda avo. Asi inini ka ngangoishora hangu pane zvimweni pari pano. Hauna mbozoorwa, vanhu vanotokubhiga. Havandibhigi. Ko uyu ndiani uyu? Kasa. Kaspa wepi? Vakutibata nezvidhende manje. Chokwadi, tonyepa here. Gogo vako. Zvinoda kuti mungoonawo. Unoda kusema chi? Ndiye akavaka. Ndifini. Imba ichete. Idzi ihembe kwati mapilo ayo. Usadambura asagurika zvinhu. Vanoda kurishandisa zve. Aguriki, ah musavatya, mungandibvunja basa. Ah, iwe uchivhuna here? Takatarira tongokurega nekuti uri sabhuku uchivhuna. Eh eh ipapa. Oh, oh, ngandiyamba. Ah, usavhuna. Kwake Ah. Haina basa toda hedu haina basa. toda hedu iyi danda. Ira ndinotora mamwe kweo ndichambogadzirisa mu. Kushanda kega kudai. Ah, munondida kuti ndishande. Ah, iwe ita ingotenda calling yako yawakapiwa naJesu musiki wedenga. Eh. Kudai izvo. Unoda kuzvirambirei? Zvizame urambe uone. Mwari anokutorera chipo chako ichocho ukazosara wati kono kono wani. Ah, zvakanaka. Oh. Ndongorwa. Hakuna anozomboda kutaura newe futi. Sei ndozvandoda kutoita. Vanobva wakusema. Ndo mofana kutonditya kuti ndichinda uya. Hau unenge usingatyisi but unenge usingachatongo hakuna munhu anenge achitatotaura newe. Ah, mofana ku vanhu vanofana kutonditi uyu ashandisiki. Ah, Ziva kuti mchinda shandisika kudii wakashandisiwe. Iwe ungati chinhu Chakarasara iro kai. Ai chachichaiti chabhunu. Asi iri ndorida iri. Iri. Ndiye saka zvimoyana mukati umu. Unotsvaka rimwe. Sabhuku. Saka anenge ari anenge ari inonzi aniko jinda rako iri ratopedza. Ndiye anenge ari muchinda wako padare. Ndiye anenge ari muchinda padare. Upi uyu kari mugomba. Eya, gogo rangu. Anenge achinzi jinda. I don't worry, unoziva kuti kana uri sabhuku chika vanhu vanouya vega. Saka todii? Tokudisapisa here? Kubva chito unobva chacho. Wakapara mhosva yangu. Ndakaba kare. Vanozondiona ukadii ndiro mumwe. So guys, jiraho redu tasamuone kwatikabva uku. Jiraho redu iro kwatabva. Riri ndo gedhi nei. Vanhu vachipinda naro, vachinda naro kugarden. Tikuuya, chinda. Toinda. Toinda. Uchingoenda. Eh, chitoinda apa ndofunga totasa kuti ah nhasi kudai so mai mabasa. Hello? Taura chinzwe. Ah, nhasi zviri kufamba. Nhasi hakupisi. Kuti wakushanda zvakanaka, tikushanda zvakanaka. Jira here darafamba. Patobva kukona uku. Eh. Siya gedhi izvezvi izvi. Tisataisa matanda isa. Kugadzira panapa. Eh. Ah, zvinhu Asi tiri panapa muona changwe iro rakabhenda kudai muzona. Danda iri. Unoona kuti iri rakupesera iri pazotangira repiri kudai. Tinokweva kana Tokweva kudai. eh kana kudai kuti riite zvakanaka. Samuchakweva sei? Dhonza. Rakabhenda nderi. Iri chimbobvapo zve kuti gedhi racho nikutoenzana. Ukuona chii? Saka chinenge chichifanira kugadzirwa nderipi? Handizivi kuti roitwa sei. William, yo William iwe. Uyawo zvepano one second. Uone. Asi unofanira kuonera uri kuno William. Uya chiuya uone uri pano. Zvazotonyanya kudai. But chichaona wabva rakapenda nderipi saka raifanira kutangira papi. Ndorisina kunaka iri. Iro pakuona ineri. Saka chii chinofanira kuitika? Ah, ndozive iri. Rabuda buda iwo. Kana vete Ratogara ratobhenda. Iro, iro. Eh. Saka riite kuvhomora rosodedza uko. nekuzosunga zvenyu. Ah, totobvunza kuti rakadera riite rekubudisa but zvozvo Vhomora sema waya dzakasunga. ndokusaka ndikubvunza tokoseka zvakadero Riri pagedhi apo hapana. Kuno kuchikurama. Ngatingoita semuna magembo zvinofanana. Muda unipejera nguva. unoda kuindepi kuda unowana here Antoka zvipiyo zvangu azvipo. Itai zvokazira phela nina ndiseke phela ndichaya. Zvisina basa iwe. Zvaita izvozvo zvakadero. Antoka ndo mumwe varinoda pamwe. Ndona tari kuwanikwa ufanira uri kutsvaka vari kutama. Chii chisikuwanikwa? Dongi. Apa ndiri gadzi futi unoda kutobara. Mukadzi. Kwete mukadzi. Ungaita mukadzi mudongi. Aiwa, like zvawataura kuti mukadzi ndiri ndiri mukadzi one. Dhongi nderekadzi inogona kuberekera mudondo handiti Eh, ai Kuti dongi hadzi. Rine nhumbu. kwete mukadzi. Anotobereka munhu musango here? Kwete mukadzi. Saka kuti chiko? Ndiri kadzi. Kuti ari kuti dhongi iri ihadzi rine nhumbu saka rogona kuberekera mudondo. Moto mukadzi. Ndizvo zvemuri mudhuki irimo. Aiwa, wakutonzwa kana kubvunzewe. But point apa ndaibaya to. Kweneanisopesana ingoni mamuchiseka mawedzi angu ndandichifunga kuti hameno dhongi ndire mukadzi. Uri kufamba wani kuita chijaha chamanje manje. Amushori, mukazoti makashora muchinda kuona. Sishero.